nokuti patori neproblem chaiyo huru maondero angu chaiwo chaiwo, nokuti handihwisisi kuti ndimi varidzi vetimu here dzebhora idzi, ndimi vana wenja here, vana Jose Marinho, pamwe ndimi vana Antonio zvevaridzi vetimu, pamwe munotamba bhora zvemunotambira nambani, murimo here mutimu kana pasabha pabenchi apa murimo? Nekuti teki yacho nemajezi ebhora teki nemarume munoda kuedza kuti asiyeko napa. Timu yakatamba zuro takaona itamba timu yakawina takamaodoro tichicelebrata nemiwo. Hazvizodiwi mangwana chijuzi chebhora chinosvodesa ndichinondisvodesa ino akomana. Mukadzi unonge waswera kusaluni zvobada uchigadzirwa nzara 100% human hair from Brazil. Wachena mukadzi. Baba chindachitinde zvetimbonoryawo dhina nguva yavandisa. Iwo hausvodi papa unokuti uno munhu tondopinda chijezi chebhora unoendepiko nacho? Unoendepi nacho? Patori neproblem huru chaiyo maonero angu chaiwo. Chenawo ngapachena vadzimai wongopfekawo chisheti uchinoonekerawo chokuti ungobhaizirawo mukadzi aitewo manyawa achifamba newo. Hino nacho chijezi chebhora tinoziva kuti isizini yebhora. But teki yacho indotorwa kutoshatirwa chaiko. Patori neproblem varume chinjai mhani varume patori neproblem huru chaiko.